Kadii makadii kwese kwamuri. Nhasi pachirongwa tina chiremba vanonzi Dr. Kahuruva. Chiremba makadii henyu? Tinani makadi wenyu. Tiri nani. Tinokugamuchirai pano paSaint TV. Aiwa, tinosvikudza. Tinotenda. Last time takamboita video tina chiremba chiremba vachizivisa vanhu kuti ndave kuwanikwa muguta reHarare. Asi panguva yachona makanga musati mane pamakanga muchishandira, makatombozivisa vanhu kuti vambomira nekuda kwezvimwe zvamaita. Asi iye zvino mati mave full time kushanda. Ngavauye zvavo. Aiwa, tinotenda. Hata apa full time. Full time. Mungada kuvazivisa kuti imimi munombonzi chiremba ani, also munobatsira vanhu nenzira dzipi, zvirwere zvipi? Ini ndinonzi chiremba Kahuruva, Chartwell Kahuruva. Saka ndinowanika pano pa 27 South Avenue nguva nenguva ndichibatsira vanhu pazvirwere zvakadai cancer nemarudzi adzo ese, toya sugar inongova nomarudzi mairi, pozoita zvirwere zveitsvo like makidney stones, zvirwere zvemwoyo, sarcoma carpus, kusvika nezvimwe zvirwere zvakadai seasthma. Ndinobatsira zvese zvakadaro. Alright. So nzira yamunobatsira nayo inzira ipi yechivanhu kana kuti ndeipi nzira yamunoshandisa kubatsira nayo vanhu? Pazvirwere zvandataura izvi, nzira yandinobatsira nayo ndeyekuti ini ndiri herbal doctor, ndoshandisa mishonga yechivanhu. Alright. Inobatsira pakuita kuti zvirwere izvi zvibve zvapera uye zvinobva zvapera zvachose. Alright. Uyezve ndinowanzofarira kubatsira vanhu vanenge vauya nekwaana chiremba vavo vonyatsoonekwa shuwa kuti ane shuga, ane cancer here, itype ipi yeshuga, itype ipi yecancer, zvichingunodaro, so that kana ndaakuzoita basa hatinetsani, tinenge tiine chokwadi, kwete zviye zvafembera aiwa, asi tinenge tiine chokwadi. Alright. So vanhu vangada kuziva kuti mane nguva yakareba sei muchibatsira, ende zveshuwa munotori nayo reference yevanhu vamakatobatsira vakatopora zvachose? Ndizvo chaizvo. Ndaane nguva yakareba since 2009, but ndisati ndaane nzvimbo yakanaka yekushandira, asi kuti ndaenda panzvimbo nenzvimbo kwanenge ndadanwa nevarwere vacho ikoko. Saka kazhinji yanga ari muoutreach, hapana nzvimbo imwe chete yanga ndichishandira. Alright, until iye zvino mave muno muguta reHarare pamane surgery yenyu pamunobatsira muri? Hongu. Alright. So muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzvinzwira Dr. Kahuruva avo vanobatsira nemaherbs, ende ivo vari kuti zvoni mishonga yavo inobatsira munhu achitopora zvachose, zvirwere zvinosanganisira zveitsvo, zvichisanganisira zveshuga, marudzi ayo yose, zvirwere zvakafananawo mati zvimwe ndezvipi? Shuga, itsvo, cancer yepazamu, yemudumbu, colon cancer, zvichingodaro, eczema, sarcoma carpus neasthma. Alright. Aiwa, so kuna vose vanoda kubata chiremba makasununguka kusvika panhamba 27 South Avenue muno muguta reHarare. Kana kutanga mavabata, WhatsApp number yavo ndo yataisa pascreen iyo, inoti iyo +263 77646 2080. Namba ndo dzamuri kuona pascreen. Moti munoda kutaura naDr. Kahuruva, kana muri muguta reHarare makasununguka kunge muri munosvika nokubatsirwa, musagare kudzimba, uyai muzobatsirwa nachiremba muno muguta reHarare, mosvika mobatsirwa. Consultation fee yavo haina kunyanyowanda, nhasi hatisi kuitaura. Tinotaura nepapo ipapo. Alright, mukauya munotaurirana ipapo then obva wabatsirwa. Ko dzimwe nhamba dzamunoshandisa dzevanoda kufona? Dzimwe nhamba dzevanoda kufona 0787 033 773. Alright. 0787 033 773. Iyo inoramba iri oni zvokuti haina painombodrop ayo.
inoramba iri inoramba iri on. So uyai tibatsirwe, musagare kudzimba kana uchirwadziwa nezvirwere zvakasiyana siyana. Uyai kuno kwaDr. Kaurua mozobatsirwa. Ayo chiremba tinokutendai nenguva yamatipa yekuti tinge tiri tinokurukuta. Ichokwadi vanhu vangada kuzwa kuti surgery yangu inonzani. Inonzi stability surgery. Alright. Stability surgery. For those who want to recover their problems, you might come. Yes. You are welcome. Aiwa, tinotenda. So stability surgery is open 24 hours with Dr. Kaurua. So thanks very much for your unwavering support, Mazimbabweans. Ndinozwa kuti muchauya muchizobatsirwa, tisachengete zvirwere zvatinazvo. Chiremba, tinokutendai nekutigamuchira pazuva ranhasi. Aiwa, tose tinofara tinonga chaizvo nesupport yenyu. Rambai makadaro. Tinotenda. Kwete kwandiri ndega, asi kuno vamwe vanoda kuita izvi kuti vabatsire vamwe vanhu vararame. Ndozvatinoshuva chaizvo izvozvo. Aiwa, tinotenda. Alright, so from Uncle Saint neSaint TV crew na Dr. Kaurua tichiti pari zvino much love.